Chamisasi lawyer aiwa Tabani mupofu uya achitsanangura the general Sivanda Saga yamunoziva kuti aiwa mukomana munoziva kuti kunyange nyika ichiziva kuti eji yake aiwa pamutemo yava kumutendera kuti aiwa ngachiinda pamutyana mudigiri achienda kunozorora. Panapa vanhu vanoshamisika vachiona aiwa timu yake ichiextendiwa. Saka pana mashoko anouya achitsanangurwa navakomana aiwa vanonyatsozivikanwa kuti ava vane zivo, ava vakomana ava vane knowledge inopuwa subscribe like wataunobela kuti ivina panapa kudanyora chii. Would like to address the 1988 regulations from two angles. Firstly, to highlight the futility of relying on them after the term is expired. Any power Mnangagwa could have wielded under these regulations should have been exercised before the deadline. It's akin to seeking medical attention after the patient has passed on. Secondly, it's examine the substance of these regulations, being the must under which Mnangagwa, who should be exercising executive function, is choosing to set sail. Not surprisingly, there is no provision that grants Mnangagwa the authority to extend the general's tenure. This is, in my view, is all made up nonsense, a work of fiction, is huge, a fiction is the belief that Mnangagwa is invincible. In my humble view, the illegality is glaring and the absurdities are piling up. Someone is in breach of their constitutional obligations. Tomashoko amudatoka panapa na Tabani mupofu achiti aiwa zvakaitwa navakomana ava zvafanana nokuti makondesa munhu kunomurapisa aiwa asi nguva yake muchiona kuti munhu atoshayika, munhu atofa. Ndozviri kufanana nezvirikuitwa navakomana ava vari vachiextenda his tenure kunyange vachiziva kuti aiwa nguva yake yekuchinozorora aiwa yakanga yakwana. Toziva mafungiro enyu mutodii pamusoro pechiitiko ichi. Vapinda comment section yemu toziva mafungiro enyu. Subscribe or like, sonotoma bell icon.